tamba mukandi uchangamira. Tatamba mukandi. Saka ngamazoe kupeza kuti tichivhara mukandi. Pataenda kunochengeteswa vanhu vanochengeta mari yemukandi nemurume wangu. Patinotora 180 yekufana kutenderedza mushopu. Tadaro mari yevhu yanayo ndaisa mushopu. Saka murume wangu akatenga motobheki. Akanditi madzimai ndikukumbira mundikweretera mari kupi? Kumukandi 500. Vandamukweretera 500 vatenga motobheki. Ine zvakanaka. Hande yakudzoserwa mari yemukando. Vamwana mari yakudiwa mukando. Murume wangu akakwanisa kutsvaga $50 pa 500. Yakakwanisa kundipa kudzorera kumukando. Iye aita zvokuongezva. Achiti akaenda unoonga tuchuma taanenge awana tuya achaita sei? Achabuditsi. Akuisa mumwe kutonotengesera kumwe mashopu. Ndikati aiwa arege tidzosere mari yemukando ndiyedutese motobheki ndiyani? Ndiyedutese. Tagara kudaro ndatora 180 yakatoniperekedza nemotobheki. Unotora kune munhu aichengeta mari. Taenda ndaisa mushopu. Vamwana vakafunga zvokuti mapatsi emotobheki yaita sei? Yafa. Zvikanzi yemaikera ndipewo $50. Ikonogadzirisa ndonitenga mapatsi kuHarare. Vanoti nasimbokwanisa kukupe mari mimi mune mari yaminayo yamukupa irota nemotobheki nje haiyo. Shandisai ipi? Iyoyo. Mari yedu ndabva ndaitora ndaiviga. Ndaiviga kudaro vamwana shoka aenda kuHarare bonotenga mapatsi awo. Wakarayira mwana kamwana kangu kane 4 years. Zvanzikera ndakuenda kuHarare. Kutenga mapatsi emotobheki. Wabuda kuvaenda. Nakudzoka kuHarare. Kuseni bandamuka ndaudza mwana wabangu kuti munya bamunokwana kudzoka kuita kwakaenda kuHarare asina wanoenderera karayira chi mwana. Zvanzi munya fonai mama ndazofona. Muri kupi zvanzi ndamubhazi ndakuya. Vauya kudaro mari iye ndandinayo mwana akabva avhinikika kamusikana kaye. Bandaibvisa pana ndakaisa kuseri kweraisi mushopu panorongedzera raisi. Vatatora $5 vandahaya mudhudhu wekuenda nemwana kuti ainobatsira. Saka pandikaikanda mubhaketi mama mune hembe dzemwana mucheche wandikabereka. Baba pawakazouya wakabva wandibvunza zvanzi amai mafuta ari pai ndakuisa bhatiri remotobheki. Vanoti handisi kuziva. Ndopa wakaenda mushopu wabvujunura. Vaona mari iri mupi? Pani 88 watora. Watobuda watoenda. Munhu azoya unotenga kumandiri. Ndikutarisa mari mubhaketi muyi hamuna mari. Ndikati hakuna mumwe atora. Mbiyangu ndiyaita sei? Atora mari. Ndiroise mari. Pandawagarira parodhi. Wauya shuwa. Ndati bakera mira ipapo. Zvanzi asi kukwanisa kumira ipapo. Kutoenda kwandipenda ndikamirirwa nemunhu. Wadzoka manheru. Ndati bakera nasimandi mangwana tikuenda kumukando. Mari yatikatora iye kuna atita maifuka edu anodzorera oratidza vanhu vomukando kuti mari yakaita sei? Yakakwana. Ndipei mari yamatora. Zvanzi ndombotora mari. Ndikati aiwa ndimatora pamatsvaga mafuta mubhaketi ndomumaita sei? Matora mari. Zvanzi handina. Ndataura kuti kuseni ndamuka vandavabvudza futi zvikanzi handina. Vandasedza asekuru hanzvadzi yamai wavo. Sekuru ndonyaya iri panapa sosososo. Zvanzi sekuru iwe manota buda mumboyo kuno kunzi waba mari keyo. Wakabva wabuda chobva wagara pafana. Zvikanzi ndambotora mari. Ndikati sekuru abva namunhu ambopinda mushopu kunze kwani babakei. Zvikanzi nasekuru nyaya dzinyange ndidzigoni kupiwa kusapiwa mheno ninda kutoenda. Ndasara. Ndikati ndoita serge ndichingonoudza biyangu yomukando nditi sei? Ndinozvipira. Vanhu nini mari yandikatora iye yandikatora kuna mefuka 180. Ina handina mari. Murume wangu anditorera mari. Vanhu mukando kabata havangambodaro bakera. Vanodzoka nayo kana waita sei? Vatora. Timbomira svika kuma12 vanenge wadzoka. Shovha tamira. Habana chakauya. Zvikanzi tingotambe mukando. Mukando kuye ku500 kuye kwakasara 99. Yanga sara mari yekuti ndichipedza chikwereti. Saka mimi mukutaura kuti makazotengesa zvinhu pamusaka pokuti munhu angasikaisa makatengesa chii? Aiwa handina kumbotengesa. Zvinhu zvandaitengesa zvanga zviri mushopu. Zvandaitengesa. Kutorera mari mukando. Babake taura ichi. Handina kunge ndapuwa mukando kutaura. Ndangotaura ndizvanje.
uya akatora shopu yangu kuiita yake. Ndakamutora ndine mashopu mawiri. Uya ari musikana webasa achitengesa muzvikiri. Uri kudai mukadzi? Pandamuchiyo. Mukadzi uri kudai? Bana mukadzi uri kudai? Ndakugadzirisa. Mukadzi uri kudai? Ndakutsanangura zviri. Takapita zvekutaura. Mukadzi uri kudai here? Handina kupa mukana wekutsanangura. Ndonda kupa bani mukadzi wako uri kudai here? Handina kutsanangura zviri. Ati mukana ndo wandiri kukupa. Ndiri kukudza kuti mukadzi wako unomuda here? Mukadzi wangu ari kundiwindisa Iwe temiki. Handisi kutodya sadza rake. Saka handichakukwanisa kugara naye. Alright. Auchada. Akundiwindisa mushonga. Achitaura hako. Ndandisida kuti wavhuita bozi vakadzi tovatora panguva yakasiyana siyana. Mumwe unogona kumutora ari patouchline pachita mukadzi wako. Mumwe unogona kumutora achizora kobvira mumba. Saka zvokuti anga aishanda mumba kana zvichi pakava mukadzi wako hazvina basa. Tiri mabhesizi aya haana basa. Tinoda kuti taura nyaya iripo yekuti akutengesa zvinhu. Nganditaure chikonzero. Inini akandidzinga mushopu mangu. Akanditi muno mamuna chako. Akandotora mari mukandiro ndiani? Ndakamunyoresa zita. Akandotora mari mukandiro ndiani? Tinotamba mukando. Ndakamunyoresa zita kumukando. Iwe akanotora 500 ndiani? Ndiye akanotora asi Atumwa nani? Atumwa neni. Newe. Wakadzorera mari. Takadzorera kwakasara $90. $90. Kechipiri makatora mari. Ndiyo yatakatora chete. Kwa 180. 180 tinokuningira. Imari yatikangotora batadzosera. Tsanangura. Tatora mari yoyo kwasara $90. Kwasara $90. Wauya nani kuti iwe? Ndauya na. Ndaibvunza nyaya idiki panditoona kwatiri kuenda tichapesa tasvika mukurambana. Wauya nani? Ndauya nani? Ngavauya. Wauya nani? Nababa hanzvadzi yasisina vangaiwe. Baba mukomana. Mukoma wamunhu ingawe. Mukomana. Hambooneka nyaya yakadiki. Matozoona kane temiki mukati. Ngachendera kubeti. Tatora $90. Kwasara $90. Uyu bati mari yangu ndikuida. Mari yedu yesi pamoja. Asi ndikuida mari yangu. Tikati kwa iwewe mari yako ndikuida iwewe. Ukaiwana kupi? Banditi ndakaihura mari yoyo. Shaka adaro amseya chaura kumana abati ndakaihura ndakaihura akati ndakaihura asi tagara takuda kusvika kugowana mari iyo saka ndikati iwewe chinovharanisa mari iyi ndichawana zvokuita inini ndichawana mari yekuti ndikavhivavi mabuya bana kunzwisisa bandituka zvinyanzi pane vanhu ndakasvika kutsanga nematukiro akandiita akutuka akandituka zvinyanzi zvese ndandikapfekera hembe panapa mukadzi banditi iwewe mwana wako ndicharowa mwana wako kana ndarowa mwana wako nendichitsvaga ambuya wake kana ini sisati zvemusha ndichasiya ndarowa amai wako akavarowa asati avarowa ada kuvarowa ndizvo zvainditsanangura kana ndisisati zvemusha ndichasiya ndarowa amai wako apa ndicharowa mwana wako kana ndarowa mwana wako nendichitsvaga ambuya wake ndobva ndavarowa anotuka amai vangu anotuka vakoma vangu ada wese anotaura ndovarowa neni futi anondirowa ndorowa asi akanditi iwewe ukandirowa ndokuendera kumapurisa saka ndo zvandinotya aiwa akanditi ukandirowa iwewe anditika iwe paunorowa andi anokurowa here anondirowa wakamboenda mapurisa ndikurowa handisati ndaenda kumapurisa inini uyu akandirowa here zvaari iwewe mari yako
nechitya mutemo zvaari akurove patana zvaabhizwa ka unofanwa kutsvaga munhu wokuwandira kuti urarame uri usingarohwa wakaendera kumutemo kuti uri kurohwa mutemo haina kuenda sei usina kuenda kana kuhama dzavo kuhama dzangu ndikwandikaenda wakaenda sure Vakadzi vangani ndine wani rayande mberi mari yako unoshanda nekugara handina mari yandimboshanda Hapana. Taurani ndinotoenda munyama. kunoripa ndokwatowana mari Unochazi? ndoita zvekuripa kutakura vanhu pane vanhu vanongowewo mahwani taura nyaya yako kuzi asi taura nyaya yacho saka uyu anondivimbisa mushoko akanditi zvoni iwewe mwana wako mudzi achenjere chamisira teni pamwe chete newe alright wane nguva yakati saka izvozvizvi handisi kudya chikafu chake ausudya wane nguva yakati usingadyi ndane mwedzi wane mwedzi hembe dzako dzigara kupi hembe dzangu dzokupfeka idzi wakapfeka idzi hembe dzangu dziri kugara dziripo pamba mumba imomo mukurara hemu semubedroom pamba pacho handisi kutogara murara semubedroom here tautaura zviripo pamba pangu pacho handisi kutogara ane hondo mukadzi ugara kupi ari right ipo pandine dombo zvautaura zviripo ka zvandiri kuitwa ndogona kutadza kutaura asi kutaura zviripo akandirowa nedombo panapa ndikunzwisisa chamari usai motobheki iyi akutaura motobheki yacho iyi atitika akati motobheki ida kuisa shuga atitika akamboibaya futi nemunzwa apa iwe uda kugadziriswa here kana kuda kuramba nemukadzi handikutsanangura unati aiwa kugadzirise here mende kuba kwenyu kana kuti wauya unotiwa uchada mukadzi ndida kugadziriswa mende kugara zvakanaka sheka tikugadzirise mwini zvese zvautaura izvo mukadzi kana da kuuraya nyange uri murodhi anongokuuraya hembe dzako dzokugara kupi dzirimo mubaibo imomo ukuchinjira kupi ndochinjira mubaibo chipfeko chako chemukati chiri kupi ndine hwani chechipfeko ndochandika alright yararaika sadza kudya kupi sadza ndoita nokutenga ondana kutenga mvura wakabatwa nenyuta aumbotu here mumbao haunu hapana chandiri kudya kunze kwehembe chete hembe dzandowashandenga owachaweka kasi unodzona dzine tsvina dzirumba imomo ndodzona dzine tsvina dzitonimuna saka mukadzi akanaka aiwa ai pani zvinhu akanaka nokuti aida kuuraya ada kuisira mushonga aivisa mushonga kana muhembe imomo ndokuisira mushonga kana izvozvo da uchizokwenya nemapunga akura so hanzi iwewe namata mwari kuti upenyu hwako huendere mberi mberi zvese zvakutisanangurira uyu ane mwoyo shanje ame murume mumudaira upenyu mutomuda kasi munotaura zvakaipa kutaura muregedzi mashoko zvakaipa inozobuda nekwamusaka pekuti shuwa tadaro motobheki yemari akabva nditi mari chivharanisai wakune 99 iye ne180 iye nema150 yatakapiwa nzi titenderedze tiri tese nemurume wangu zvikanzi mimi chivharanisai mari kumukando kana tapedza kuvharanisa mari mukando tozoita plani yachaita sei yatichaita pandataarege ndingoita zvandaita sei zvandaudzwa pandavharanisa mari yekumukando shuwa pandachinjwa change $60 yandikapiwa mavharanisa nei neana ndikasevha kumukando alright yana ndikasevha kumukando yedo yakandivharanisa yandaifana kupiwa keshi pandavharanisa shuwa manhero akabva uye zvikanzi amakera ndipei change yamasana naye kumukando ndikati umukando ndikati handabuda nemari zvikanzi ndire zvikwereti zvevanhu zvandinazvo kubhindura zvandikatora tumbucha ndichiunza mushopo vandati ani handambopiwa mari biyangu akabva asumuka kuenda kuna vakadzi vese mukando anotamba nomukando amakera asarwa nechange yemari kumukando zvikanzi nanamai abhana mari yada sei namakera mukando ava baba ndopa tikatanga hashuwa takanditsana zvokukrashana zvokuti ndikatombofungwa kuti arege ndiende kumba pandaudza atete wayo akatipa mari yemukando aye zvikanzi muri warashingirire zvinoita chi zvinoita musha tadaro pai saka mwana ngakurwara tingoita se chingokwesherana ndati abakera zvokuramba tichikwesherana mwana akurwara tasetsana nguro dzikutaurwa dzikangooma
zvanzikana kana kamwana kacho ndakafi ndopa ndikati baba nemiwo futi munogona kuita sei munogona kutofawo futi ndopakati sadza pano ina ndichage sadza rinyera munobika ndati aibika ndichaedza bakera sadza handisi kuda mbi yangu yakabva atamisa motobheki ipi ndikati motobheki iyoyi pakatengwa motobheki ndopakatanga chi zvese izvi mari ichitohwa mushopu vangotengesa chete zvazononwa $30 ndikati motobheki iyoyika chasaraka chandada kuisa shuga igare pasi titangire pataitangira tichishanda tiri mushopu tichiwana madhora yayo awa ndopakati hawo kutotara izvozvo ndokututana nemotobheki kwamukoma mukoma ndokagara bamupura wari apa watoti amakumba kutogara kupi kwamukoma ndikati aiwa inini zvenguva iyoyo ina handite sei handifoni kana kukutsvage mubana ndiripo muchadzoka muchadona ndiripo samuriko ndiripo musoko nekumba ndiripo vakauya kumashopu wachipopota ndawabuda waende kumba kwavo ndikati aiwa ina ndina shopu yacho iyoyo yokuti ndeyako nepamba pako pakuti ndepakwe pandopa ndikuzogara ndichengetera vana vako ndagara kudaro achiita zvaaita wakafunga kuda kuuya kumba wouya kumba hembe ndindunowacha mambo zvakutoti hanzi hembe handiwache inhema idzodzi hembe dzawakatopfeka todzitora muwadhiropu dzandikatorongedza inini wachienda wachidzoka nyuye yese mwana akambovhiringika usiku bangu ndakusirei varuma vakanangana nemi wozitoda kuzoti onyeri bado vamukuru pakauya munin'ina wenyu achikutaurirai kuti kumba kugarika makaita sei magariro aita vanhu akava dai vachitaura chokwadi handizvo kana kuti dai matauriro avari kuita nhasi ari ndo yavangeya vachirarama vari kumba kwavokutambudziko rokurasa mubvunzo saka nyaya iripo mubvunzo manzwero wabvunzwa nababa ndaunzwa hanzi makaite sei mumisa uyu kuuya kumba kwangu kwaakatoita kuuya kwaakaita kumba kwaachitidza nyaya iyi kutongondiudzawo akangosvika pavo achitaura kuti mudhudhudhu uyu ndikusiya panapa izvozvo akangosongopaka mudhudhu kanzi handisi kumira ndikusiya mudhudhudhu panapa zvekuitika bvaadzokera kumba vanga waita kahondo kumudhudhudhu woyo ida kutemberana mudhudhudhu wane ndobva azoya mangwana yacho kuseni ndobva akutora bvaatoenda zvikanzi anotakanetsana asi zvambotiperei bvaatenda hapana chimwe chaakaita zvokunzi anogara mumba pangu ndezvokuita kugadzira haambogari mumba pangu anongosvika nguva pfupi achitenda mubvunzo babankuru mwana tine mukoma aripanapa anzwa dambudziko rangu andiyozvo kumba kwakusi kugarika mukoma ndoona munyina unozvikuiti wakatora action ipi yekuti ugadzira vana nokuti wati vagara uvati wongondoziva vagara vanhu ava kokavo magariro avanoita handizvaa magariro avanoita vanhu ava kuti wongondiziva nhasi motobheka ngosiva paibvaitwa kuti enda hauteere kubvunza munyina kuti aiwa handibvunza kuti zvinhu zvaizvakufamba zvikova sei ukamboitawo action ipi nyaya yekutaura ndeyekuti inini pa 2023 August pandikapedzisa kutaura naamai avo takazoita pane nyaya taironga mubabodisi vachirwara tichibva tavada kuonesana uyu nyaya yaitika pakufamba kwataita panyaya iyoyo munharaunda ina achirwara hatizvoyo saka uyu ndegoto saka tiri ipapapo tabva kutaura nyaya iyoyo uyu amainini akabva wazouya naiye iwe wauya pandiri vanondiforera muri kuuya ndinoenda kumasoro ndokuuya paipai pawatotanga kutorwisa mukadzi wangu inini ndobva uyu akurwisa inini uyu ndobva ndikarova uyu chibhagiro achitona pasi awagwanauba ipapo hatisaitataura tesi tine 22 years nemamanzi hatiroitaurmukadzi wako ndeu awa uyu achirwisawo inini yakatambotaura pamapedisisi munhu akazodzana vakava wauya ndii ava ndobva wadani torowachi torova vanhu asi kazitaura tiripo 4 days tichitaura nyaya nyaya ichiuya kwamuri yaitofura mumboyo asi hamuna kutora masteps ekuda kugadzirisa ndaushwa zvazviri chake painvolva mari painvolva zvinhu zvine vhari chaiyo chaiyo painvolva kusagadzikana kwezvinhu imimi murungoti izvi ndainzwa musiya zvakadaro zvingohera
Muntu wakauya akapushwa wakambowiswa kwamunhu pambepei ukauya wakapushwa makazotsvaga kuti wakaendei. Saka mune zvinhu izvo zvamamuchisiya zvakahenga mubango. Vanichibumburuka vanichibumburuka vakarozorwisa pakakura kuti nyaya yombomwa havanei nayo nokuti vakarwiswa nemunin'ina namai kuti vachibvisa mukadzi wavo kuti kombongomwa ivo havana chokuita zvinga iyoyo havatowirirana mukoma nemunin'ina amataurira vaita vanowirirana nokuti dai vasingawirirani dai vasingapamusoro uyu ndiye akazodzoka kwandiri akati mukoma zvezvingazvipedzi madzimai akavasikuda vari kuti iwewe futi ka usataure nani nemunhu uya achikudzwa nemudzimai kuti uyu usatotaure naye zvachose nanhasi avanoshingirira pamba vanosvika kana achirwara zvokusvika ngoti nomuka sei zvakamira sei ava havazoirawo kutaura saka ina achigumba handina asi kuti vaifanira kuzodzoka vakadzi vega vega vawirirana vanotaura wese vakadzi Imini mukoma makazoende kuna maini na chichi kwiti panyaya we handitotaure navo amtauri navo 2 years nekumiri ore kana musingatauri navava amaini navo munofunga anogadzisa nyaya iyi ndiyani vanoenda kunyarara vakoma mwari uri kuona uyu mukomana vairapo munina wangu adzimai vake vakauya kumba kwangu kuti kunetsa zvakati nomunin'ina wenyu kati enda mutaura kuti ndiri kuya ikoko ndapinda mumotikari ndamudza ndiri kuwe pindai mubhedroom masofa tagara goni taura iwo romwaka gadzisa apa nepapa nepapa nanhasi tigere zvakanaka ndozvinoita mukoma pamusoro mbaya zvomuta zvakanaka point yechiwani ava mai ava havatangike panyaya yamukutaura iyo havapeteke panyaya iyoyo wakwanisa zvatingamuenderei dare kutotaadzanyirira amai hasha dzake dai mukoma imimi mukoma imimi kumashure zvamaifana kuita kana vanada kutaura ngataure kunoko yes manzwe zvamaifana kuita baba imimi kumashure mukuru imi handauya munini atitaura tichigadzirisana tiwirirana kwemuchaikutaisa kuti muchichedza mhuri dzese chii vakadzi venyu vakadzi vavo mhuri dzenyu motauraka kuti zvapera mangowirirana muri dzechii uyu ndiakauya kwandiri akanditi ndinokumbira regere pazvotera kuitai handiti iyeka ari madzimai angu ka ndavati itai kuti titaure tiwirirana mukoma kwemakatichedza mhuri dzako dziuye titaure pamusoro avabvume ndakaenda kuna mukoma ndikati mukoma ndiregererei paipa tiregererani handiti adzimai vangu ndikavati adzimai zvezvo zvatakaitana zvezvi tiregererane ndikanzi azviite kusvika kufa kwangu iwe shamwani wataura zvakanaka uyu mukadzi vanomutora musango kana achiramba kuteerera mutemo yemusha wako iwewe hauna kutora padongoteerera kotanga wanje wewewe hauna kunhonga munhu uri pasanga ano hama dzani dzake hakuna musha usingarwiwe izvi tikada kubvunza vanhu vese apa anotaura ndachena musoro pamusha pake pasina kumboriwa ndiani hakuna ndiri kuti iwewe waifanira kuenda kuna baba kana kuna atete vemunhu shuwa pamba takarwa tikadai but ndiri kumuti mudzimai wangu hatidzokei kuno vamwe kuti tiyanane musha uende kumberi asi mukadzi wangu ari kuramba vaiuya ana atete vake kana kuti ana asekuru ugadzirisa nyaya iyoyo but iwewe wakangonochena kune mukoma wako ubvosiya mukadzi wako akadii tsana vakauya kumba vachitigadzirisa nyaya yokutukwa neiyoyo yamukoma handiti ndikati tsana amaikerera havasi kutaura nani namukoma handitika ndavambowati nini siyana nezvamukuita izvi tsana ava ndikawatsanangurira ava vakaramba pamberi patsana Alright, ngoja zinyai ndoke wachitaura. Amai. Nyaya iripo pana bamukuru ava. Amai. Manga vachopota kuita kwa mutu. Achadzini manga. Ndizvo zvoko. Mimi andikuda mushauri. Mushangu ndokuda.
saka amutongeka amuteera varume kwanza zinyipa akaitara nemana kuti ngotanwaizautanji ugarise napamukuru musoro changamira zviziri izvo nyaya yakainganzazi zvakaitika inyaya yekuti inayo yakatangira futi kushopu ava pamukuru vakauya vanga vane shopu pasaidi twangu wake kuti matakishopu tokabatana pamukuru vakauya zvikanzi ameni jodhi ndinotonhora vanati hamuna grepe inotonhora pamukuru vanhu kwakavhura mushopu mavo vaona kuti matombo tanga tiri pai mushopu mavo vawatanga kushaudha pamukuru ndakagara pavhuranda soo vanhu vakuti abasa kuenda kung'anga kwavo netumaprofita tuvachipiwa muna mato kuti nisatengewe chichi panapa shoepa pandina kukwanisa kudayira avauya ndikati bamukuru ndizvanga vachitaura panapa kanza siyanei nazvo saka tezvotoda kuzotanga kurwara vatanga kurwara ivo vabakera vane dambudziko ranaro vaitorwarawo saka iti kuseni kwaifamba chino maprofita vanomutsavo wakawamutsa ipo pane problem kuti kana wakarara wakatomutsiwa hawachatokwanisa kufamba ndipo ndapindura kuti munyinginanya ati hasi ukwanisa kuita sei hasi ukwanisa kubuda ende iwo zvawagara vachitoziva ndakatozvionawo zviripo ipapo ndo pandikaita dambudziko kuti ndikupindure chi enzi uyo akuramba kunofamba nokuti akaita sei akaromba ndisipo nena mukando ameno mashoko yawo akakandidzana yemuna matebve yabude punzi yonika mukadzi kako kuti abasa kumutsvagira muna mato chindikaenda kushopu kwangu kuti tisatengere awo pandakabva kumukando kwebva wandudzi ko kana wataura izvozvo vati wafamba asisi wangu ndikati kate nyaya mune dambudziko mese dambudziko hamusikuwirirana ndizvozvo iwe mukadzi uchikumuda here ndinonyanyopa vanhu nguva yakareba yekutaura but pambacho ndakupai nguva yekutaura ka munokutaura zina basa anondida unomuda here unomuda here inini ndoshika upenyu hwangu handikwanisi kutirana naye kutirana naye uchikumuda here hauchada uda kumuramba nhasi unokutoda dari kurambana wachitotanya yemukanda yekuda kuwesta zvinhu saka inini ndiri kupa mukanda tinyingina iwo chimomira iwe une makore mangani amai mune mangani usei kutonga ne 55 ukurasika sei chi aiwa sei iwewo neji yako kunyanorasika steri handisi kuona nyaya inoparadzirwa ipa chi uri kukurirwa here inini kwangu mbandira kutouraiwo asi ndokudya chikafu izvozvi ndodya chadazibikirwa namai wako handikwanise kudya chikafu andibisa nguva yakareba nemaitira ari kuita ka anondiuraya wataugadiswa ndizvo pauya muno matingaita sei augadziswa ka iyaya yogadisana here yasiyana iyaya yataugadiswa iwoda kuti mukadzi wakuti mugadise nhasi iwo uchinzwa abhurwa kwavachinzwa udzokere kumba nemukadzi wako ndibatsire akwanisa vana anoda kutaurira nezvaari kuita nohotokupa kwashausukani mabva kupi kwemimi ngurwi mashopu senyari kupi pinduka village okay ndo nyaya yakaifarwa kuirwa nasabu pamiri ndo nyaya yakakutongwa kuvhileji uyo ari kumanikidza mukadzi kuti handichada nyaya yako ndaipiwana sabuka hapo andiyani mwana akurwara ndiyo munozoya sabuka awe because I think nyaya ikai indoriziita masabuka angu pane zvokutaurwa pamusoro pako iwe afona pamiri makuseni achi pane munhu akuramba mukadzi but akumuramba pasina mhosva haina kutongwa village nyaya yako haina kutongwa village yakatongwa ndinoda maminitsi enyaya yakatongwa kuvillage handisi kuona chikuparadza imba mukadzi is bound kubhasta kana kuchiwesta mari ati munhu aself-centered anokofunga zvake chete chimudhudhudu chinokuisa accident kasokaronga upenyu hwako chara unoenda mberi ndosa uchizisa mari kumudhuri than kuisa mari kumota unozvisiya here
ndina ndadzimusikana kana kuya kwatangoita zvongonaugara taudziwo kuti kune mataya aya asi chinhu chandinoda kutaura ndine chinhu chinorwadza ndoda kuti uyu mwana uyu natsano hakwanise kuudza inini tezvo rawo kuti tezvo rakana ndiri kuenda kudai ende handina chiuviri chandikapiwa mumaoko mangu muchandinoziva kuti uyu mukwasha wangu but ndatiwa kugadzikwa muno mudare tinotaura kuti pfungwa munyono uchitaurwa padare izvozvi ndinoti vana twasikana ndinoti vakadzi vamanota nhasi hanzvadzi yangu yonzi ine vana 2 tsana wangu anenge vakatorora vakadzi vasvika 3 vachiramba uyu ndio chingani vanenge baita basa sana matibvunze isu uyu ndio chingani ndio 3 une vana vangani une vana 4 uyu ane 2 akaenda ne1 mwana 1 yo vese vavada kuura ini temi avona wazera tindokautati ndiani wako chii chinodzana unongoitika mamudzana pa 35 years wanonate zvara 3 nai todzana uchi unongoita sei vanokuzera vanokuziva here mvuno kunambo uri ani Kuasha wakaendise chii ndakabvisa pfuma wakabvisa pfuma ndijana ndakabvisa wakujana ati ndikabvisa mbona ndosikana muzuri changamiri ndotanga kubvunza mukwasha kuti chinonzi kuroora chii yes handisio kuroora chii kuti wabvunzwa kai isati zivesi handisio kuroora chii 35 years samundo samu nhasi ndiye mukadzi wauda kupa chitereni kuti tatadza kuwindana ora ichimbotenga maenda kumba moani maminitsi asabho munozwa morambana next week mzwa 19 taura musona rega ichikumbireyo pane chinotikwadza sevanhu tandaona chigere mwana yababa yekuchengetedza dzimba dzedu kunyange tichishungurudzwa ndakatikumbirawo muroora wedu aregedzewo nawo yekushungurudza yekunhoka matombo yokutaura zvikadai nezvimwe zvinorwadza ndo zvinozotuma vanhurume kusvika pasvika baba tinenge tichishungurudzwawo sevanhurume asi toti tiri kuchengetedza chii ranzi boys don't cry but he is now cry nekuramba achichengetedza zvozvi saka ndaizokumbira muroora wangu kunyange madzokera kumba kunyange mazogadzirisana kunyange mazorambana maenda pane mumwe murume chengetedzai dzimba dzenyu vasikana asiwo iyewo muruga iye murugo vakadzi vangani vaenda zvinhu akationa nde zvinhu zvakadzivakadzi ati one meeting ndakachema ini ndichienda kunochera dare ngatitembe chete ndadzingwa mushopu nomukadzi uyu akutishungurudza mukadzi uyu akakudzinga mushopu akandidzinga mushopu yangu inini yandikawaka nemadzimai yangu akaenda anoona iye abva andisina loku pamusuwo kaipere nyaya yacho akandisina loku pamusuwo akanditengera loku bvaisa pamusuwo vaita 4 days ndisingapinde kana tichadare toda chadare rimwe chete anotaura ndosaka muno muchikupai kana kuchanza maoko ini zvemunhu anokuti uyu ataura arizove dare ngatichadare rimwe chete uri kushungurudzwa chirudzivo akandikira akaisa loko pamusuwo akati zvinhu hazvisi zvako ndezvangu anga akuzvita izvo ane simba ripi akataura zvinhu izvi akakuzvita ane simba ripi akati zvinhu izvi hazvisi zvako ndezvangu akamatora mari kumukando akuzvita nesimba rokuti mukadzi wako tisati takwereta mari wazvinzwa here akuzvita nekuti uri kumba simba rokuti mukadzi wako but sometimes you need to stand your ground wozi ukaramba uchichemaka mudundundu mukamo unosvika pakubvaruka zvakuita izvo ukuenda muthe 4th marriage pane munhu wandarambira nhasi rati anozodzoka muswa 19 ane 13 marriage echi 13 but ari kuuya futi nhasi uda kuramba mumwe munhu iye ari panhoo kuti akurwara atatoa uchi 14 ada kuti isusu dare rirambe chibhabhatisa kurambana kwevanhu iwewo wakupinda pakatangira nyaya chimbomiteerera wakangwarisa steba kuti vakafana kuzoti egp iwe une 35 years indofungudza kuti apa panoda kuti kugadzisana mwana uyu mwana 24 years enda nebitterness iri serious wakuona mukadzi akushinga kuti
manje baba akaitoita zvifana kuti manje baba rekati munotofawo but serious ngiri nyaya but yakutozononge zvisina basa. You need to step up pamene chengamuke musarove but chitauro muchistand your ground kuchiona kutionesa mukadzi wenyu ona takadai izvozvo zvofamba ona takadai wanga watoona nechimwe chinhanho chiri nani ukaona kuti matakshop 2 wakusara nechimudhuri something's wrong with the equation. Saka toda kuti tugadzirisa ine handa kuyazobhabhatiza kurambana kwako but kana uchifila kuti una abuse iripo hautoda mukadzi well ridiwe but ndingakurambidze kuramba undiroora kuti uri munyika mangu the fourth wife I think something's wrong with you uchingotadziwa chete uri right sumuka unoyamswa 19